unofamba zvakanaka chaiko. Wega unenge kana uri mudendere kana mugwenzi. Unenge wakanyatsotata. Handiri kuzviona izvezvi. Vamwe venye papa ndakatarisa. Handiri kuona kuti mumwe munhu waifungisa kuti hasimuka ari kusimuka wakatarisa. Ende mumaziso ako handiri kuona kuti vana vake vari kuropafadzwa zvakadini Mwari. Grace upon grace baba. Makadhi emuchato anoita kudurikidzana baba. Mota dzinenge dzichichinjwa baba. Vana vacho mabasa vanoita kutaridza kwavanoda. Kwatudiki tiri kubhureka marekodzi kuzvikoro tiri kupasa. Iwe ufunge kuti vazama itsamwangani dzavamuridzira but still can't stop. Chero ukadii baba. Nyange ukamuignowa. Wega uri kuzviona kuti akaneta hausiwe watanga. Kuna mambo akambozvituraya izvi zvekuda kurongera vanhu vana Mwari wavo. Kana uchida kuita loss muupenyu, iri historic irwa nemunhu ana Mwari wake. Kwete iwewe kuita loss chete, nevana vakowo futi vanobhadhara baba. Usafe vakamisidzana nemunhu anoti akasangana nechinhu chomuremera anopfuka. Vaunotogona vanhu vanoti vakasangana nechinovaremera vanoshandisa muromo wavo kuzvidhifenda. Vanoda kushandisa njere dzavo. Avo you can stand against them. You can never stand against a man or a woman who kneels before God. A man or a woman, a boy or a girl who kneels before God, who never kneel before men. Anofugama pamberi paMwari haafa akafugamiswa nomunhu. Anobuda ziya rake mumunda maMwari haafa akabuditswa ziya mumunda momunhu nemwana womwe munhu. Azvigoni. Ndobuda ziya ndiri muprayer, ndobuda ziya ndiri kuevangelism, ndapedza ndondobuda ziya rekukanya zvidhina zvemwana womunhu. Chero ndikanzi kunotengesa mabhanana baba, anofanira kupera ziya risati rabuda. Ndava pane kwarinobudira. Haupo wakamisidzana iwe nemunhu anomuka na4 na3 otanga kutaura nyaya naMwari, woda kufananidza newe unomukira paWhatsApp. Wotanga kutaura nevanhu wofunga kuti unomisidzana nemunhu anoti first hour, first 2 hours anenge ari pamberi paMwari, losing a mind in the presence of God. Asati atomboita foni yacho oni baba. Taura kwewe unotomukira makuwa zvako. Ndoboda tikazi ndakona tano svikepi. Iwe uchazviona sauzvitya. Akazoudzwa mambo iyeye nemumwe wevanhu vake akati, mambo musanetseka, hakuna kana hwana anobva pana chinotengesa. Vanhu vamuri kurwira nekurongera wamuda kurwisa, munhu wamuri kurongera munyika yaagere mune murume unonzwa Mwari. Kune murume anonzi Elisha ariko Samaria. Hakuna chamunoronga imi nyangwe mukati memba yenyu. Musataure nyaya dzekubhodhroom chete. Kune munhu anoziva zvamunoronga muri mubedroom kuratidza kuti in your most secret place. Pari kunzi nemunhu zvamunoronga mubedroom menyu ari kuzama kungoudza mambo kuti even zvauri kuronga in your most secret place there is a man anoziva. Saka musamufe makatinyepera. Ndiwo unofamba uchinoita makuhwa uchivaudza. Kumba kwawo kune mumwe musikana anonamata ende zvese zvamunenge anenge atozvirota kudhara izvi. Tangoti tikuudze henyu kuti hamubudiriri. Ndosaka uchiona kamwe kamunhu kanenge kari kadiki mumwoyo. But kune kuti amwe munhu ari mukavenga uchiona kuti anovengerwei. Varoi vanozviziva.
havazogoni kumuudza kuti uyu ndiye ari kuchitadzisa, vanhu vanochiziva kuti uyu, vanonge vachiziva kuti takambotageta uyu iyeyu ndiye akasvika akabhuloka. Taimu yavari kumuka kuda kuti vachipinde munzira namapere, vari kuita kamusikana kanongonzwa kumutswa, kotopinda zvako mupreya, kototanga no weapon fashioned against me shall prosper. Ipapo bere ngaraita take off rapa root, unoona rakutanga ku harichaoni bere chii chakuitika, kuna atau andomira pavhesi akati no weapon fashioned against me shall prosper. Bible rakati declare a thing and it shall be. I will rise and I will not fail. This is my time and my season. I'm a trailblazer and a record breaker. I'm going forward and never backward. I go in one direction, forward and upward, never backward or downward. Vanoziva Mwari wavo vachaita mabasa makuru. Vanoziva Mwari wavo vachaita mabasa makuru. Kuti vanhu vane mhepo wana baba nanama. Chero akayakada number 1 pana hatori chitupa pana. Chero ararira pano baba Satana ne utsinyi. Ngorarira pano utazodzwa chicheda kwa Harare. Apa parunza ndako Harare kwacho mumwe ne 5 rand. Unomona kushama ngaya akabata mutima. Ndaboya mwe. Batsamna mari kutoseka. Ndinoseka nokuti iwe wakafunga kuti zvinoitwa nesimba rako. Maranoti zvinhu izvi wakazviita ini ndikaramba ndinyerere wakapipa pakanyarara uchiita medzi dzakwedzi. Right. Hanzi wakafunga kuti ndakafanana newe. Ndoda kukurayira ndokurangadzira pameso ako. Baba 9 inosara yochaya vamwe vanhu vakutochema. Vamwe vanhu vatova disappointed, vamwe vanhu vatoshata. Vamwe vanhu 9 makusenseni unonzwa mumwe munhu muofisi kusenseni achijamba. Thank you Jesus. Uti kusenseni kwakadai kuti zvatoita baba. Makusenseni baba. The same person waona achijamba achiti thank you Jesus na 9 kuseni. Unomona futi na half 11 achimhanya muofisi mako futi kururu handizouti Mwari ninika andifungire aita sei. Aropafadza achazonyanya zviri kunyanya. Bank account yangu ya Zuru tarisa mamiri enge yakaita makuseni enge hapa iko zvineti kuiwi iri kubva kupi mari yese yakadai iri kubva kuna Mwari. Handi ndiye muridzi wesirivheri goridhe ndanopa zvese zviri basa. Mwari wakanaka. Pandoda kukuverengera vhesi naika ugone kuibata. David Nicholas Makanaka uri mufundisi Makanaka. Ndo zita rangu handitika. Right. Muparidzi Ecclesiastes chapter 8 verse 5. Ani nani zvake achateerera murayiro wake haangawani chinomukuwadza uye mwoyo wakachenjera. Inzwa muparidzi zvino. Muparidzi engotaura zvinhu zviri chipa. Uye mwoyo wakachenjera uchaziva nguva yakafanira namaitiro akafanira. Uye mwoyo wakachenjera uchaziva nguva yakafanira namaitiro akafanira. Vana baba nana mai, I wish this was not true. Not every time is the right time. Kune nguva yakafanira, koita kamuitiro kakafanira. Vakaropafadzwa vanoziva kwete nguva bedzi
asi nguva yakafanira. Mese ndikakubvunza imi kuti inguwai, vane mafoni nemawachi unogona kundiudza, asi hamuzive kuti moitei munguva yacho iyo. Kune vanoziva. Ndinofara nerumwe rugwaro runotaura pamusoro peimwe mhuri yainzi vana vaIsaka. Zvinonzi vana vaIsaka vaiziva nguva nezvakafanira kunge Israeri achiita munguva yacho iyo. That's why ukaenda even the New Testament pamunondodzidza inonzi Sanhedrin, Friday ndayakawandisa mudare reSanhedrin, parliament yapamazuva iyayo venga vari vana vaIsaka. Why vana vaIsaka? Because madzimambo aizviziva kuti if you want to know what to do in this season, tsagai vana vaIsaka. Vana vaIsaka ndio vanogona kukuudza kuti this time hodabherwa. Vanoziva zvokuita zvakafanira. Kune pamwe paunoona kuti vakomana kochii kudiko kudii yawanikwa iwe izvezvo nati komoendeni. Handira kutora passport yekuendeni South Africa. Kunani hakumbona tsvaka tsvaka. Moyo wakachenjera unoziva nguva yakafanira nezvakafanira kuitwa munguva yacho iyo. Kune vanhu vanorara nguva isina kufanira kurara. Kune vanhu vanoroorwa nguva isina kufanira kuroorwa. Kune vanhu vanoroora nguva isina kufanira kuroora. Kwete kuroora kwakaipa, but nguva yamazviita vatete ndiyo here? Hazvina kuipa kupinda murudo mwana wamai. Zvino zvamapinda muri form 2 ndiyo nguva yacho here? Hamusi makadaro maakushandisa nguva yezvimwe zvinhu kuita zvimwe zvinhu zvamaifanira kuzoita 7 years to come. Maakuzviita munguva yemabhuku. Vatete mukasashandisa nguva iyi muchabhadhara. Handivaiwe muri kuona pamwe yenyu isi, you are now a victim yenguva yawaifanira kunge wakaita zvawaifanira kuita. Iwe ukatisaida kurara, ukatisaida kunakirwa. Nhasi waamuranda pawaisafanira kuva muranda. Saka mbona vamwe vanhu vanoita kunge akaudzirwa baba. Unochati kasanodzirwa. Chii chinomudzira? Kwaita vamwe vanondowira muzvinhu. Baba, mari yacho inobatika. Hameno zvazvinongoita so zvinolingana. Pese paari kutsvaka mari haibatiki. Ada kutanga kabhizinesi. Makaoneko ndakawana kanzvimbo kekutengesera, but zvino ndiri kushayiwa mari yestati. Hatichakutsvakira mudikani, tichakutsvakira mudikani. Haiwanike baba. Dai mandiwanirawo yechimbatso. Haibude. Inozobuda kana Satani apedza kugadzira mhepo dzake kuti dzichisimuke. Musuwo unopinda mariwo kuno vachiuya kuzokupa mari, kanzwi riri kugarawo pasi kuronga operation. Right? Hakuna anokuudza pauri kuuyawo nezibhiro rako uchivhura apa. Ndo musuwo uri kunzi wakomana nhasi hatikuda zvekutamba. Right? Uchipedza kungorivhura. Ende kune mumwe anga achitengesa ipapo, naye wane changomuudzawo musi wacho kuti nhasi chimboitawo washeni pamba. Mazuva ano haiwa wagarisa uchimbobuda. Ongonzwa kungoneta ongoti nhasi regai ndimborowe washeni. Koita mumwe andinyura koiko kufara kuti nhasi hakuna nhasi ndiotengerwa. Achidzikisa baba. Wega unoona motikari nyitonzwa ichifika ichitsviriri ipapo. Pano varume vacho vanoita kunge vasvikirwa baba. Vanojamba 4. Iwe kuti wega unochati kasi yaa personal. 4 pavanhu 10 vari kutengesa. 4 vanonanga pamunhu wadi baba. Vamwe vese vachitiza vakadai 4 pamunhu wadi. Mumwe uchiti ndambata hatobatawo kuno, ndambata kuno.
mumwe achibata imwe, mumwe ari kubata bhero racho, mumwe abata chikachi chine mabhatatisi achadyiwa. Zvese baba. Ndamo yangu apa mari yacho ndakatotora chiri chibhazo. Mwari wacho ari kupi? Mwari hamuvhiwe nemisodzi yako. Mwari, I'm telling you, Mwari hapa akamuvhiwa nekutambura kwomunhu. In fact, Mwari akaona vanhu vanotambura kudarika iwe. Kune vanhu vari kutambura pasi panapa kudarika imi. Endai kune dzimwe nyika vanonamata Mwari mumwe chete baba. Kune tuvana mai vari kuurayiwa, kamwana karipo mai vabhombiwa, kari kusara kari kega pamba baba, kakadai nekamwana kakadai. Tanga unotsvaga vabereki vafa, ozoti iwe zvako basa ranyu rikunetsa. Mwari haasi kuzomuvhiwa nenhamwe. That's why uchiona vanhu vane mari vamwe vachitowedzerwa mari naMwari wacho. Dai Mwari achitinzwa zvanyanya makore acho. Mwari muranda weshoko rake. The moment yaunotanga kuresponda kuwedhi rake, vanhu vese vari kuona ari pasi pezuva, mazuva aMwari varombo vese. Hakuna munhu atafuma zvinosvika pekuti Mwari anozoti right. Asati tingori limited chete nepfungwa dzedu. Yeah. Chete. So far patasvika sevanhu. Handitika patasvikawo sevanhu. Tatoradzwawo nevamwe vasina unyopo hwekufunga. Yeah. Some young people you see kuti tinana Elon Musk, vana Steve Jobs vakazofa. You see? Nasi maane ma-iPhone onechi. You see? But Baba, there is a generation that is coming. Ichaseka zvimota zvamuri kufamba nazvo these people wangu vasingafungi. Semasekero amuri kuita vanhu vainyora tsamba. Yeah. Semasekero amuri kuita vanhu vaisinyora tsamba vachinyorera vabereki vavo. Handiko zvimati vanhu vangu vasingafungi. Generation iri kuuya baba. Ndachamisika kamwana kangu kuseni, katora foni yangu. Ina handidi kuti atambe neyangu, ndoti yambai wako iyoyo ndiyo anotamba nayo magemu. Zvikanzi Sensen ECD A. Zvikanzi no, ndakudownloada game ndigone kusendera foni yamama. Ndozotambira foni yamama ndiye nyima musoti ndibate. Ndikati unozvigona zvibvunza ikulu. Pandamba pachida kuona kuti asvika papi. Ndikuona kuti ndingaida kukaka underrate. Ndoona kunge ndakutogara nekaribhi upani. Yatorwa kudai. Kudai. Kutotsvaka app ifast kudai kulinganisa mafoni. Kudai yadownload yatoendawo. Munoziva generation yaveko nekufunga vana baba nanamai. Handi munoziva kuti kudhara zvingasinganetsi kubata vana vakana vakuita musikanzwa. Aigona kutora foni ofonesa foni yako fonera mukomana wake kana musikana wake, iwe wozosarawo kuti munhu ari kumboita sei. Right? Kubva tapinda panguva yekuvatengera mafoni, kubva tati hai vana mukavatengera mafoni vanodi vari kuita musikanzwa, saka hatamutengeri foni. Inini ndo yechikoro woenda nayo kumainjiniya vanoita kuti ingoteerera zvechikoro, akangoenda zvisinei nechikoro haingorambi, inondoripota futi kwandiri. Vakaona kuti hazvinonetsa zvaakuita generation yacho haichachiti ichishandisa foni yake. Yako iyoyo munovhurwa baba tuhomwe mukati meyako. Unonzwa ichi mondipewo foni iyi, kudai wotonanga kwake baba. Kune mipanda yake mako imo, mune mapasswords ake, yako iyoyo baba. Anotorisivhira imomo achitoita nyaya dzakapedzwa kudzorera. Kudai hapana chaunoona. Unoziva here nguva yakafanira nenguva dzakafanira? Rega ndikuratidze. Nokuti kune nguva yakafanira
namaitiro akafanira pazvinhu zvose, kunyange nhamo yomunhu ichimuremera zvikuru. Kune matauriro akafanira, kune mapfekero akafanira, kune nguva dzakafanira munhu kuti ushanye. Haungoshanye anytime. Kune nguva yakafanira kuanza ko kana kupindura message kana kusenda message. Pane imwe message unofanira kuziva kuti munhu anotaura naye hazive nguva yekuti hazivi nguva yakafanira. Anosenda message na11 and achiexpecta ndompindura. Ukasampindura utokupa futi mhosva. Why usina kupindura message? Why? Hatisi kuti message yenga yakaipa. But nguva hauzive nguva. Mira uzi. Chapter 10. Unyatsondoiverenga uchimhanya zvako. Chapter 10 verse. Uiverenga usiri kumhanya. Chapter 10 yemuparidzi. Uibatanidze neyataverengai. Verse 15. Basa rebenzi, inzwa, basa rebenzi rinomunetesa, hazive nzira inoenda kuguta. Benzi rinoneta nebasa, kuratidza kuti kuenda kubasa. Titori nemapenzi anoenda kubasa. Tina mapenzi anotsvaga mari ende anoshanda nesimba mapenzi acho. That's why Bible richiti basa rebenzi rinomunetesa. Kuneta nebasa baba rinosvika pakuwishuka riri benzi. Zvobva zvanzi asi harizive nzira inoendesa kuguta. Pari kunzi harizive nzira inoendesa kuguta, pari kutaura kuti kudii? Kuri kurahwa rodhi here? Nose riri kunzi guta is a place of relevance, a place of prosperity. Benzi harizive a formula inounza munhu to a place of relevance. Benzi harizive pattern inounza munhu. tapera kuchiona mamwe acho anoshoora kudzidza. Harizive kuti kudzidza ndo nzira inoendesa munhu to good life. hadi kubhadharira vana chikoro because ibenzi hazive kuti ndikabhadharira mwana chikoro school fees ndo road inoendesa kuti mwana azove neupenyu hwakanaka. Benzi harizive nzira inoendesa kuguta, nyange hadzo richishanda richinetawo asi harizive nzira. Vana baba nana mai, vanhu vese vamaona vauya mutaona kutsvaga uda kubudirira vese, nemi muri panapa mapepa muri kudai kuda kufambirawo nyaya dzeupenyu kuti upenyu humire zvakanaka. But baba, kushanda kusiko chete kunoita kuti munhu abudirire. Unofanira kuziva mashandiro acho, asi mashandiro ose anoita kuti munhu abudirire. Pane mashandiro, pane kamuitiro kanoita kuti munhu abudirire. Pane kamuitiro. Zvinhu hazvingoitike by accident. Vakomana nevasikana, zvinhu hazvingoitike by accident or by luck. Or by luck. Hakuna chakadaro. Aziu kune a young man wamunoziva anoita zvemakomedi wakabva kuropafadzwa nemotikari nemari kuti anga. And when people think it is luck, you think it's luck. You are joking, you are playing. You are playing. Ndanga ndichiona inini a young American basketball player. I love that young man. Ndaida kuzoti but akasvika sei pakuti anogona kubambisa bhora asina kuritarisa, ofuratira, okanda bhora akafuratira, rondogohwa, otanga kucelebrata richiri mudenga. Kutanga kumhanya achicelebrata risati baba chi inonzi master. Yeah. Munhu wamaster kutora nguva baba. Unoziva here nzira yekubudirira? Unoziva nzira? Benzi harizive nzira inoendesa kuguta. Chiri kunzi guta inzvimbo yekubudirira, a place of prosperity, a place of relevance. Haisi nhau yekungoenda kuchikoro, haisi nhau yekungoenda kuchikoro. Waenda ikoko unoziva here?
unoziva here kuti madhozi acho anovhurwa sei? Haisina wengoenda Joni baba, haisina wengoenda Joni. Kune munhu baba anokudzwa kuti ndakuenda but handisi kundoita gore. Why? Preparation. Ndiri kuziva zviri kudikana, ndiri kuyangidzwa zviri kudikana. Unoziva here nguva dzakaoma baba munhu kusvika 40 years asati aziva kuti akada kuita sei. Nosasata nakaoma nosvika 40 years usingazivi kuti udaita pirita, uda kuverenga, uda kuenda kuita zveJoni, udaita zvekutengesa tengesa. Saka ungamisidzane nemunhu akagona kuziva at 20 years, mumwe akaziva maybe ane 5 years enga atotanga kubatsirwa kuti iwe area yako ndeyekuimba, kwakutanga kupefecta area iyoyo, and from there haana kubvira achinja. Manje wenhasi ipapa usinyazoziva kuti nyangwe mukadzi waunaye mumba kuti unyazoziva kuti ndiye here wauri kuda, apa wakatorora uchiri kutsvaka. Unaye mumba wakatorora wakabvisa, apa uchiri kutsvaka futi. Saka unoti unobudirira sei? Chero Mwari angaunze here kubudirira kumunhu anokufunga kwakadai. Ndoda kuti tidzokere pakunamata, timbonamata uti Mwari, zvino zvatatosvika muna November, ini gore ratopera, handizive zvekuita, handina chandati ndaita. Razara mwedzi miviri rino gore kuti ripere, chabuda baba chamisikidzwa hapana. Abana, you don't need anyone kuti akuprofite. Wega unoziva woga kuti gore ratopera chokwadi hapana chabuda. At least chitupa chikatobuda ungatocelebrate kuti at least 2025 ndakatorawo chitupa. Hey, it's an achievement, I'm telling you. Doctor, muchaziona ipapa. Ipapa yopa muchaona chokwadi muyenyu. Mwari vatipatse. Ukaona wauya pano wafambira nyaya yechitupa bhesti kana chii, wabuda mumba mako usina kunamata, kutaura chokwadi ka hameno kuti utsvakei, but surprise unoiwana. The devil has mastered the art yekusurprise munhu baba, especially kana usina kunamata zvako. Rega itinyengetera kuti Mwari, I'm nothing without you. Let's pray. Baba maita henyu, tinokutendai Mwari, munoshamisa. Hama dzangu Mwari, nguva yakwana, nyasha ngadziwanzwe kune vanotenda. Chizviratidzai kuti zviro kwazvo munorwira vanhu venyu, munopfumbamira vanhu venyu, hamunyadzisi vanhu venyu. Nyasha ngadziwanzwe, vaitirewo zvakanaka Mwari. Vaiti vamwe vauya pano zvinhu hazvinomira zvakanaka, mapepa acho chaiwo anokumira zvakanaka, nyaya dzake dzotodawo kuti ateererwewo. Chipaiwo vanhu mwoyo wokuteerera, agamuchirwe. Zita raMwari rikukudzwa muzita raJesu. Amen.